is a Sound Minds presentation. This is a Sound Minds presentation. Zvinurema zvichingorwadza zvichingotsunga daidzira nyasha zvino zvifare zvinopa zvinurema zvichingorwadza zvichikutsunga daidzira nyasha zvino zvifare zvinopa zvinurema zvichingorwadza zvichingotsunga daidzira nyasha zvino zvifare misodzi yanga isingaperi upenyu wandairarama shungu pamoyo ndiwo waive upenyu wacho asi riripo simba rakandionera nyasha kuti ndive zvandere nasono oh baba maronda sachopo zvinhu zvacho zvanga zviri hopo asi makadiwanira nyasha kuti ndive zvandiri nhasi uno pasimba rauri kushuvira nokuti ndidzo nyasha dzanda zvinopa zvinurema zvichingorwadza zvichikusunga daidzira nyasha zvino zvifare kumsoro tongotarisa kwahari Jesu ikakwa kumsoro tongotarisa ikakwa kwahari Jesu zvingoremese ndongotarisa ikakwa kwahari Jesu zvingorwadza sei ndiri kutarisa kwahari Jesu iye zvinopa zvinurema zvichingorwadza zvichikutsunga daidzira nyasha zvino zvifare Black Beats Evangelist Nyawo Amai Nyawo